Madoka chere mabe angu dzauya dzomanhoko dzozuwa rochinomwe mwedzi uno waGumiguru. Indori kadzionere kushamba kwari ega kuvabereki vanovapwere vari kunyora bvunzo dzokupera gore rino. Hurumende yakandoti zvikoro zvivhurwe, varairidzi vari kuenda kuzvikoroko, asi hurumende iri kuramba ichindoshingira kuti bvunzo dzinyorwe gore rino. Ichokwadi kuti vabereki vakareka kuchama vanotogwa nayo idi. Varairidzi vari kuenda kuzvikoro kubva pazvavhurwa kupera kwemwedzi wapfuura vanoita zvikamu 20 bedzi kubva muzana. Kuna vamwe vana komishina vairi vanoitiwa Thaddeus Muzoroza naJanet Manjengwa vari kusungiwa nehurumende yaMnangagwa nokuti kwai vakanyora gwaro rakapenda hurumende yaMnangagwayo kubazi romari roWorld Bank. Kwai gwarori ranga ririfanira kuenda rakadando manyorerwa rakaitayo. Kanzuru yeguta reHarare kwai igovhura makiriniki 42 ayakapfika mumwedzi wachikumi. Izvi zvinhu zvinotofadza nokuti vanhu vakadzi vanga vari kupfihwa nowana nguva yekuzvitakura nokuti makiriniki paribe iri kusenza. Kanzuru yeHarare yanzi igoita izvi muzuva rechitatu musvondo riri kuteera rii. Tinoimba kuti vachagotetekera zvarehwa nomatare odzimhosva. Tino mufaro kunyepa yekuti Joana Mamombe kwai aburitsiwa mujere. Dare guru romunyika ragotiro mutongi Bianca akatonga achiti Joana aendesiwe mujere pokare akaita zvinhu zvisiri izvo. Izvi zvinotofadza. Tinoimba kuti hurumende yedu ichagoziva kusikinya tusvinhu yorega zvokundombunyikidza vanhu vayo. Vana godobori vozvomutemo munyika vari kuti ivo kupfikiwa kwakaitiwa sarudzo navachivenga kuribe chakunoita pamutemo. Vari kuti ivo mutemo unobvumira kuti vachivenga waite izvi. Izvi zvinotoshamisa kuti vachivenga wakazviita sei. Chimwe chavareketa ndechekuti dare rinotekaidza sarudzo roZEC ndiro rega rino mvumo yekumisa kana kutekaidza sarudzo mberi. Iro raakutohwandawo nomumwe richiti wachivenga wakarambidza kuitiwa kwesarudzo. Idi hwendo huno heno ikwe ichaperera nyaya iyi. Kuno kamwe kagwicho kari kuita uyani kanoseza mukutamba nhabvu. Kagwicho kari kutambira nhabvu kuNgirandi kuchikwata cheNewcastle United. Kano makore 16 bedzi. Tinokashuvira tusvinu nokuti kakatoonekwa kakatonzi hwendo huno ndiko kamwe kovazhinji vari kuita tusvinu muchikwata cheNewcastle imomo. Zvikaramba zvakadandi tinoimba kuti kachagotorwawo kachigotambira nyika yedu zvakanaka. Kakasange kabiwa nonyika yeBritain iko kari kutambirako. Tiringedzo pasi rese. Kunyika yeGuinea kuchaitiwa sarudzo musi wo19 mwedzi uno waGumiguru. Sarudzo dzokutsvaka mutungamiri wenyika heno kuti dzichagobuda sei tichakunyepai nokuti isu anakadzitape ndipo tinofarira apa. Mutungamiri weMalawi nyasi asvika kuTanzania. KuTanzaniako kwai ari kusvika kwemazuva 3 ari pabasa. Akabvira kukwiruka ari kundotenderera nyika dzose dzemudunhu rokudzasi kwaAfricaku. Izvi zvinotoshamisa nokuti munyika machemu aribe kana chibodzi chaati anyatsoita chinoratidza kuti akukwanisa kutekaira kuribe mano kudari. KuSudan Omar al-Bashir ari kuendera mberi nokutongiwa mudare rodzimhosva. Magweta ache nyasi kwai agoita zvokufamba kubuda mudare rodzimhosva wari kuita zvokuratidzira. Izvi mutongi anga ari kutonga nyayayo ati zviribe basa nokuti vanogona kundotongiwa varibe magweta kana zvichinge zvanetsa. Dzasi kuAfrica kuno mutungamiri wenyika waRamaphosa kwai wagoparura chirongwa chokuwaka rimwe guta itsva, guta guruguru
chinosvika mabhiriyoni omarandi anoita $70 mari iyi kwai ichagopuwa nemabhengi akasiyana-siyana, uye vari kutarisira kuti inogona kuzovhurawo upfumi hwavo kuti husimukire zviri nani kubva kugwidiwa kwahwakaita nodzihwa mupengo. Kwedu munyika idi tinondoramba tichihwehwa rute kuti dai mhepo yakadandi yagopfuurawo nokwedu. Kwedu mutungamiriri wenyika nyasi anga ari bhizi hache kuita zvokuvhurana nechipatara chakavakiwa nekambani yomimosa. Takadaro mabuya angu tidipfamire pano, murinzike zvisvino. Ndini wenyu Mhanduwe onhawo.